audza pakuitika kutaura kwandikuita kudai. Regai nditi munhu wese anga afara kucomment section nekuti handikura nhema pandatoonawo announcement yange kanzi navachichechiudha muzuva ranhasi vanenge vachipa madNA test results and akwini tate. I was like, no, let me also set my alarm because it's the queen of entertainment. I also want to hear like everyone else. I didn't know that Queen Tate would break the record today. Queen Tate, let's go on with face yabo. Queen Tate of Wira watch. Let's go Queen Tate is that Wira watch. But not to ask about what when the my volume my binocular ngawedzeri nema words. As it you watch in Granberry 10,100 and something viewers. Queen Tate did it. Queen Tate break. Queen Tate vachibreaka voice nokuti munhu wese angada kumironzi kuti our Tanya is our Tanya, our son. Nokuti people were saying we are here for you Tate, we are here for you Queen, we are here for you Queen of our entertainment, we are here for our son Tate. Ndozvaniye Tanya vanhu vese vangati aenda toemirira kubva pekutanga kusvika yapera. Patatonzwa kuti mozare zvinhu zvemadNA zvokonfuse moziva nandikura nhema pandainzwa vamugabe pai vachiti baba vamugabe pai pavaipresenta the probability of relationship or paternity test between the father and correlates the child is 0.0% or 0.1%. I never understood anything up to now. Ndokungasanda zviwisisa vamfanira kuti achiti chirongwa chinyaisa kuti tihwisise konzi 0.1 zorevera kuti 1% ndiyo mune ukama kana kuti hapitosviki ku 1% yacho yekuti mune ukama kana kuti zorevera nekuti ndazenge ndohwa 0.48 apo wapoti 0.1% inenge iri less than 0.1 zvichira kuti kudani ndofunga ma 0.0001 mune musina relationship. Aiwa Tanya naivo vacho vakati kwavhenekera mwana wedhira vanoshandisa kuti hanzi munhu kana asipo muridzi wemwana wacho ariko achiti uyu mwana wangu kana asipo vangokwanisa kuita veukama. Saka mutukwini waQueen Tate ndiye akaenda wedhira racho kana chinzi vanokula kana chinzi vonokula. I am not so sure. Ashandiswa nje iro vonokula racho nda vakaita yacho nikoko vachinotora masamples kwanzi relationship yambonzi 0.48 kasvika 0.48 zvorevera kuti hapana ukama kana kudi zvika 0.48 inova kuti pane 48.66 yekuti mune ukama. Iyi ingori relationship yokuti ukama kuda vatete mbuya sekuru zvese izvezvo kana muzukuru zvinogona kundofuka ukama wacho hukurehwa ipapo anososhua nekuti vanhu vangafara asingamboiti panzi 48% probability yekuti mune ukama vakatofarawo nesu tatofara ingawa Queen zvavo makurukuto zvokwadi nekuti vangada kuzwa kuti Tanya mwana wakataswawo saka vanga vatofara asingamboiti but vazonzi aiwa havana ukama like that. Next thing chavakuda masamples aQueen Tate. So now vanhu vanga vakubvunza kuti saka imoti makuda masamples aQueen Tate, why didn't you do that in the first place rather than kanga mamboita ukama hatizozvi kuti yanga iri piloting here kuti changa kuti I'm not so sure kana kuti panga pachingonzi there is a high chance yekuti panogona kuda 99% or less but for the meantime kwanzi Tanya une ukama vanhu kakarigambe ndo zvatabata so far so good. Asi pastor wana tete tikuda kuti unogona kunge ari mwana wababa mukuru, unogona kunge ari mwana wasekuru ogona kugona kuita mwana waQueen Tate zvogona kuitika izvezvo. Saka padoda masample kuti vanyatsoti 100% 99 kuti zvishuwa ndo baba ekati havasi asi maitanya vatozombojoina vachoti handinangu mwandoziva kuchikwa Queen Tate ndo zvaitika ipapasa. Kucomment section kwangu chibvira moto. Kucomment section vanhu vazenge vakutoti isusu we are good with that 48 point yacho yamukutaura iyoyo nokuti vanhu vese vachiti explain zvinoreve kuti 0.48 does it mean kuti baba kana kuti havasi baba? What does that mean? Ndatomboconfused ko. I was confused because isajara 0.0 what yayo mugabe kana kuti 99 0.9 andikuti kuna kuitongo iri 99% kana sikarezvi yavanenge vachipresenta ivo vamugabe vacho ma 48 ndakazvimirira ndatanga mahwanasi 48.66% ndaihwanasi ndaisaziziva kuti unokwanisa futi kutotsvaga ndofunga hama dzako using DNA yaitorinowani kuna kuti mainini vangu ndikafunga kuti ndine ukama nevanhu ava ndotondotora DNA test namunhu wacho neonechiti imuri vaukama wangu
kutonzwa vatesungo tinogama kadada ukama nakushata zvakangonaka futi izvozvo ndokunge pamwe munhu wacho achida unogona asingadi zvimanikidzwa ungamanikidza kuti ndanoita DNA testing unokurambira saka ndozvezvimwe zvinhu zvandabata izvozvo muzuva nanhasi asi tichiri ipapo vanhu vambofanira kuti at least we are happy kuti Tanya belongs to your family ndozvatofanira izvozvo saka navo vanhu vanga vakubvunza futi kuti saka zvazvo how long ndofunga zvikanzi nomboenda ikoko mazuva abvacho abva ikoko zodzoka zoitwa zvandwasi ndofunga anotumirwa kuamerica atumirwa kuamerica kuda vanozoturwa envelope nomungati saka why going all around rather than kungoti Queen vangotora mazuva abvacho vaendese straight kupi kuTexas kwacho ikoko vega vanongoitirwa Texas maikiro acho iwayo ati zvina kushata but kucomment section wangu chibvira ndasenge ndotohwira dzangu vasikana vangu vachipresenta vane kuti vanhu vekutanga kwanzi kumhanya kuti achikesefi slow down vamwe wavo pechiti umwe wacho apresenta mutsvuku uya wataurawo ina ndikurani mwari vandiregere ina naona chakashata pavana ava vapresenta handina kana chiri 1 chinoona chakashata saka manje ndakuda kuzanya kuchigara pasi ndoti why is it macomments evanhu ava vanga vachinyanya kuita kunge vari analyze the way they presented and their attitude as well at the same time ndabva ndakati maybe right now just imagine kuti maybe wanga wachitozoudzwa neshamwari yako pawhatsapp kuti you know kuti pane vanhu kana kuti 10,000 vari kukuonai palive stream before watoenda palive or 6,000 vari kuona palive or vanga vatoudzwa kuti muchienda palive stream zvinogona kuhlisa. Number 2 kuna mazikamera futi emukati mestudio momo anga akakurisa zvekuti unogona kumborohwa nehana. This is chivhitivhiti guys andikura nhema. Number 3 uri pamasaisai eradio Zimbabwe yese. Now we are talking about Zimbabwe chitika pa radio chita asi tatanga kuti internet vanhu vari kuzvikwenyika vari kukuwachi pa internet. Saka we are now talking about radio yose masaisai eradio yese yavangu vachitererwa yoya. Imwe futi fiyo inogona kusvika inogona iri fiye vanhu vofunga kuti vanhu vangu vari rude iyo pamwe vangu vatori nefiye yavo zvinohlisa zvinhu zviya handikura nhema pamberi paMwari. It's just unfortunate kuti maybe vana vacho zvavo pane mumwe azodhipikita kunge angati rude but indangofunga kuti maybe inhau yefiye ingatonzi gagaga malaitsi kana kuti ice cream lollipop zvakadai apapo uri kuti ice cream lollipop chakadzika chakadai chitangwisa kuti toda kuwa unongoti ndochigama here uku kumuzheve uri kunzi isa zvinhu futi zvorema kudai uku kubhachire kubasa futi unofanira kumeka sure kuti uya presentable uri kuonekwa kunzi muri velebhu rinonzi laplostonde here kana kuti rinonzi hani lebhu racho iroro uku uri kuhuta kuda kuvhura futi maresults uku at the same time maresults aya uri kufanira kumapresenta in a way yekuti haufani kuprovoka Queen Tate as well or provoke anyone who is listening to you at the same time. Saka pangu kuda pfungwa dzanga dzichimanya singamboiti but vanhu vangu vasingafariri the way they presented kuda maybe dai vangapuwa second chance, third chance or sixth chance vaizogona kunge vachiimprove. Hakuna munhu unombotanga ari perfect. Ndozvandombokwanisa kutaura hangu kuti maybe ndo mamwe anogona kunge anga ma-attributes or ma-facts. Mamwe akati chicken what and judgmental. I am not so sure about that because you cannot see munhu kuti ari painternet haunguziva kutonga muona nhasi kuti ari judgmental. I can't say that. Kuda munhu wangatotla and at the same time kuda mubvunzo umwe yanga ichibvunzwawo inogona kunge inogona mbokufurisisa because unongo chifunga kuti ini ndikadavira mubvunzo uyu ndadavira mubvunzo uyu bosi vachati kudii neansa yandichapapa zvese zvedu zvinhu zvinokonzidiwa bosi vachati kudii nemubvunzo uyu wandichapindura right now kuda ndichapindura zvisirizvo bosi vakati wapindura uchidai uchidai izvondipinza munataisira futi nhau yachoni zvimwe zvezvinhu izvozvo zvedu zvandangofungwa hangu kuti kudama kuti anga ndo mafacts achona azoita kuti vanhu vafunge kuti vanga vachiita kunge like vari fast or vasinganyatsa kugona but ini what I can say is well done girls. That's all I can say. Pane zvimwewo zvichatera kana kuti maresults achazodii kuda Queen ndo vachazenge vachitizivisa kana kuti vatidituda vachatizivisa kuti when is the next show zvakare kuti tinge tichiteerera ivo maresult chaichawo and Queen Tate vanova paternal father vacho ndo zvandokwanisa kutaura asi Queen Tate pandaona hangu vachitenda vatotenda munhu wese andakuvava vachituka munhu zvandokwanisa kutaura vavatenda vanhu vacho vese saka vangoanongoanga hangu vachi macomments evanhuwo anokwanisa masentiments avo zvandokwanisa kutaura
asi vamwe vangu vachiti why waste time muchiziva kuti muchazongoda masuwabho acho iwayo kubva kuna kuitate maifana kunge makangotanga nani nakuitate nekuti isi tatangoya tese rudhende rwese more than 10,000 something tatavinga kuzohwa kuti kwini tate mwana ndiwawe kuti nhasi muzotudza zvemavhenekula and binocular isati zvoisisi explain is super great. So vamwe kati kuda maintense vamwe kuda kuti mafirst semester in what I can say these ladies they did the justice to this work. That's what I can say because it's not easy. Ndofunga kuenda paungakamira paya vachitaura ndo zvandokwanisa kutaura. I don't know kudawo ndo zvachitikawo asi angoriwo maviews akasiyana siyana and ndinongofara kuti vatikira kuita tewo zvavo pamahwiro andanga ndichizvita hangu havana kuzvitora in a bad way. Mahwiro andanga ndisaziva kuti vachasita live here votanga kuti kuadresa that issue kana kuti havasi kuita live vachitaura nyaya iyoyo or zvichafamba sei, but from this live yavatete Tudor handina kuhwa kwini pavatuka munhu, handina kuhwa kwini pavasvoropodza munhu, ana kuhwa kwini pavati zvakaipa handina kupahwa. That's what I can say and zvingoti the best and tongo for the meantime regai titi makorokota nekuti tanya waonekwa kuti ndiwo ukama hwenyu ndo makorokota ndokwanisa kutaura. Saka now tamirira kuti tigohwa kuti iwo masuwabho acho zvichabuda zvakamira sei. Ndo prayer yemunhu wese ndofunga kuti vaona kuti uchanzi mwana ndewavo kwati havasi wavo ndozotoda kuziva manje asi maitanya vazviramba zvavo kuti kuni vangu vatotaura kutoti pamba apa paigara varume vakawanda mwana ana mbuya navana mai nini varume vangu vakawanda asingabeti maitanya vazviramba saka nakushata. For the meantime let me say congratulations kuna kuitate kuti at least Tanya irelative yenyu ne48% yacho yatakwa nevanhu vavo vemavhanakula neekega vanga vachitesta vacho kulevel kwacho mascientist. That's all I can say nekuti izvozvi zvimanje pabvisa that maybe 0.00 something yavo iya yatoeliminatwa zvachose munhu ihama yenyu. Saka hatinofara nazvo nekuti vanhu vanga vachitorila kuti saka manje zvikazobuda chinzi kwini havasi mwana wavo zvichafamba sei namadiro vanoita Tanya. Kwini vanoda Tanya kwete zvekuseka. Queen loves Tanya to the last bit. Queen wanoda Tanya. That's what I can say. Saka ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.